for your own information, my evangelizer nyika kutodarika vafundisi. Amen. Mukati autako pa social media. Munogona kuona vanhu vazhinji vachigamuchira salvation. It's salvation and deliverance. Zvinhu zvoita sezvo zvakafana zvakasiyana. So ndoda kukurudzirai kuti amutorwi Bible noti hatirwi nenyama neropa asi navabati venyika ino vane simba, kwete simba roga asi guru kwazvo. Saka nawo mune muchitoatakwa kuti kune mweya inoda kodzokunikwa. Zvakafanana kuti tine munhu akaiswa mukeji atoda kunotora. When we are going there, hapashaiwi mweya unoresista, hapashaiwi mweya unorwisa deliverance yemunhu. Saka kutorwiswa kwenyu mutoratidza kuti mukuita zviri nani. Makambopinda mumaoffices, ani makamboona kuna mapepa ananga akafonyoka akakandiwa mubhini, azvirevi kuti secretary kana kuti clerk varimo havagoni basa. Vanotogona but pane zvinotodisturba. Ipo panapa tiri kufonerana ndizvo muchadenga mune mweyo. Mukaverenga Daniel chapter number 6:20, Daniel chapter 9:25. Zvotaura kuti Daniel achinyengetera kune varume vakabata munyengetero. Saka patinosenderana izvo zvedata zviya zvine mweya yazvo. Saka kune mweya inonzi ma-environmental spirits anobva agamuchira overengawo. Saka kana averenga manje otonosvika pane mumwe wagona kunyora, anonosvika pane munhu kuti chinyora uchiti. Oye agona kunyora. Chake anogona kunzwa. Anogona kunzwa. Nekuverenga. Unotsvaka pakusvika. Oti iwewe unogona kunyora. Ari kutonyora mukanomutsvaga kuseri kwake muchana zvine problem isingaiti. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Pastor Dai, makadizeni. Tiripo makadi munhu waMwari. Tiripo isusu kurise kwabviwa. Kwabviwa kunobudika. Zvishavani. Shabani. Aditika. Kurise. Hai, kuri right. Aditika. Munozapa patakatanga kutaura pai. Muchinditi regai timbosangana timbokurukura nezvenhoroondo yeupenyu hwangu. Right. Munoziva kuti ndofunga munomboona kana muchiteera nyaya dzandinoburitsa dzedzi. Alright. Vanhu vanobva kuti Robert atanga inyaya dzekugadzira. Saka mauya nenyu yekugadzira. Yangu yakagadzirwa kare. Yakagadzirwa kare. Nekuti vamwe vanhu vanoramba kuti zvinhu izvi zvinoitika muupenyu. Vanongosati vambosangana nazvo. Zvinenge zvisiko. Zvakafanana munhu ukataura kuti kuna mapula. Unogona kutokudza kuti hakuna zvakadaro because handasina kuriona. Hazvirambiki. Makazvarirwa kupi iwe? Inini ndakazvarirwa kuRotenga. Baba vari Malaweni. Okay. Vana baba vavo Malawi. Right, baba vavo ndokuuya muZimbabwe. Notora mwana wavo nokushanda kuRailways. Okay. Saka ini ndakaberekwa kuRotenga. But ndikazonokurira Zvishavani. Muri menyu muri wangani? Manje zvinodai. Inini baba vangu vanga vane vakadzi vaiwana vachiramba. Okay. Right, ndokuzorora mai vangu vanga vane vana vavo. Saka inini pana baba namai vangu ndiri one. Okay. Asi kuma step brothers uko kwa baba nekwamai takati wandewa. Alright. Saka vokwamai ava handifungi kuti vanogona kuaffectwa nenyaya yangu. Saka ndokukurira muZvishavani. Ndokukurira muShabani. Baba muShabani. Baba vangu vachiri kushanda here kuRailway. Zveshuwa. Vanga vachiri kushanda. But ina ndina kutozomboona zvakanyanya. Because vakazoshaya nei yatakagarira pane. Okay. Ndizi. Hatibva taenda ipapo. Chakaita kuti baba vashaya.
ende mamakura zvakaita sei ipapo? Pati yeupenyu hwangu inorondo ndeyekuti zvotoudzwa namai. Alright. Vakatoshaya ndofunga ndine 7 years. Alright. Right, from my mother nezvandakuona. Baba vangu wakauya sekuru vangu ndokushanda murailways ndokuzogadzira railway yaenda kuSouth Africa. Ndobva vatongonobudira vamwe South Africa ndobva vanogara kuMpumalanga. Ndobva vasiya mwana womukomana kuno kuZimbabwe. Baba vangu. Baba vangu ndokuchiroora mai vangu. Ndokuberekwa ini. So baba vangu vakatogarawo vasingachakomunicate nababa vavo. But kunonzi kuMalawi kwakamuka nyaya. Kuti nditi yaiva yeushere kana kuti nditi yaiva yeumambo hwechiMalawi here kana kuti yaiva yemweya. Ndobva vateverwa sekuru vangu kusvika vanowanikwa kuMpumalanga. Vawanikwa kuMpumalanga kuya vakazoti mwana wangu andinokufungidzira kuti anogona kundibatsira ari kuZimbabwe. Ndokuwana baba vangu vachiri kushanda kupana. That's next to Kushavana, ndio station yekushavana. Ndokuvawana. Ndobvanzi toda kuenda kuMalawi. Asi ndazwa kuti mwana mukomana ndiye ari kudiwa kuMalawi. Kureva mimi manje ndiri kudiwa kuMalawi manje. Mai vangu mva vaudzwa kuti tiri kuenda kuMalawi, vatoraswa mapassport ni mai nababa vangu ndobva taenda kuMalawi. Saka from my mother's mouth vanoti tasvika kuMalawi vakataudza kuti ndakagamuchirwa kunge munhu anoshamisa. Mwana aidiwa. Saka condition yaiva kuti mwana anofanira kunge akasimba asingarwari. Izvozvo ndaiqualify. Saka laki rakaita mai vangu ndokuti vanhu ndakasangana vamwe mai vaibva kuShurugwe. Ndobva kune mweni mubva vaizomorosawo mai vangu ndobva vazondi mushona mubva kupi Shavana Shurugwe nezvavanozomothese mukasangana Malawi you become related close. Ndobva vazoti nyotiperekedza ndiwauya nemwana. Mwana uyu arikuda kuendeswa kuGwizi. Kunoitwa kuGwizi kunoitwa ma-initiations ikoko. Saka zvinoitika zvokuti kana mwana uyu akanotendewa nemweya iriko munogona kudzokera naye. Zvikazonomira mushe amudzokere naye. Machances okudzokera naye i50-50. Varume vakuru vatoenda kuGwizi amino zvavanoita kunonzi kuLambi. Vatoenda kuGwizi kuya kuti vanoprepare. Saka ndaifanira kutozobviswa pana mai vangu ndogara nevarume. Saka mai vangu vanoti vakafunga kuti saka kukanzi munhu akudiwi munhu anogwara saka toita sei? Munhu anorwara kana asingadiwi. Ndobva vatofunga kuti neadvice yamai vaya. Ndobva vakatoti hameno zvavakandipa ndobva ndanga kuita mudumbu. Ndobva ndatorwara. Saka ndikurega kuqualifya kuenda kupi? kuRwizi. Ati anogona kuita nani mangwana. Vanogona kuita nani mangwana. Ndatobviswa kuna mai. Ndakutogara nevarume. Baba vangu havasisiripo, mai vangu havasisiripo. Ndakugara nevarume. So zvakaratidza kuti hazvina kuzofamba. Ndakazoramba ndakurwara. Ndobva ndanzi hangadzorerwa kuZimbabwe. Ichichiri Rhodesia. Ndobva ndadzoseka kuRhodesia. Ndopakatanga mawani. Sekuru vakasara vakaakiziwa. He went back to South Africa. Vaingoa kuSouth Africa within a month. Ndobva vaita accident. Ndobva vashaika. Right. Mwana wavanga vaitawo ikoko South Africa. Ndobva vaita accident. Pafuneral yavo. Ndobva vashaya. Right. Inini hamena zvimwe zvandakandaenda because ndakaradzwa ndandadova a bit kungova hardened kungova munhu akangoti zotakatomboti zimbiswe pane dzimwe nyaya. Ndogara paRutenga. Nababa vangu vari kushanda kuRutenga vaenda kufuneral yababa vavo vadzoka. Ndokuenda pamashopu kana mambovhura paRutenga muta bridge pane flyover kunzimba dzerwesi dziri kuseri. Ndaenda kundashongana nemwana wemurungu mwana wemurungu airova vanhu. Ndamudzorera ndatanga kumurova zvakaipa. Baba akandobva kubuda nepfuti. Wada kundishuta. Ndobva ndamanya. Saka pandidzingira ndakandopinda pasi petrain. Train yaibva yatanga kufamba. Saka ndaifanira kutsikwa netrain. But train haikumanyisa mota inongotanga ndobva ndabuda kuseri. Ndobva ndomabviro andakaita kuRutenga. Ndakutsvagwa nemurungu. Ndobva ndaya kubana kuna mai nene vangu. Hapana ndakuzwa kuti ndaita sokuti ndatisimbiswe.
baba vangu ndobva vaita accident yekutanga ndobva vagoreka gumbo anomaona matroll train azvino zvavanoshandisa kuti vafamba vachitevera kugadzira njanji ndobva vaita accident nacho ndobva chavagura gumbo ndobva vatombofamba nedanda neredanda rekuisirwe artificial ndoti gare gare ndokupamba ndokuita imwe ndobva vashaya neaccident right munin'ini wavo anga ari kuzimasco ndobva rohwa nemotikari ndobva avhunika ndobva ashaya wachifo kubva kwasara ini right aindatokura ndikakupai nhoroondo yangu yekuti ndasingari kuhachirume akabata bhaibheri ndatosikama kuti kanzi kumachechi kuzvishava nekuvanhu vaitoziva kuti kune murume asingadi ndaigona kuti machinamata ndaigona kusvika ndotora malaitsi kumusha kuya ndotiza muchiti ameni maona pasina malaitsi ndatisa nawo. I still remember pakauya murungu ainzi Heward. I preached. It was a good lesson. Ndobva ndamunza kuti inewe Heward unobva kuAustralia all the way from Australia kuti dzidzisei nezvaJesu kumba kwenyu vanhu vakatendeuka sikanzi vamwe vakatendeuka vamwe sikati so kana chinhu chiramba kumba kwenyu saka rochimidza saka choramba kumba kwenyu saka uda kuchipana tisiri kudambuda zina basa rose basa murungu akachema ndakamunetsa zvekuti ameno zvandaita so ndagona kuita bhaibheri kunge ndakamboenda ku Bible school but ndichiri kuita zvisiri asi ndichinzwa kuti vhesi yakati zvikati so ndakazopindawo basa ku local government ndopakatanga mawani ndabva ndatanga kunetsa kunonzi kumataka kumberi nguva kuvanhu vaiungana manheru vafundisi vachiuya kuungana vana Zayoja vana still remember mufundisi ainzi Ndebvu vachiuya kuungana vanzi vana Vancuve ainzi Savata Apostle vaita zvekumbonogara pasi tomuita sei mukomana vanhu vouya vogara tinyazopana mukana saizvizvi vaindikonewa ichozoti hakuna zvakadaro hakuna Jesu. Jesu asi mwana waMwari Jesu mwana waGabriel because pakazvarwa John mutumwa wakaenda kuna Elizabeth haana kuenda kuna Elizabeth akaenda kumunhurume but pari kuzvarwa Jesu kuri kuenda munhurume kumunhukadzi saka mwana waGabriel unoziva kuti vanhu vose vaindovira mavoko so but one day ndakavata ndavanetsa ndobva ndanzi ndini Jesu wari kunetsa iwewe manje anoona hama vanga ndakurwira panjodzi yemota yerudzi rwokwenyu wafanira kufa nenjodzi yemotikari wanga wari musi wa23 May handinyatsokandikanga ndakaita hope idzi munhu waMwari for 7 days ndichirota nguva dzakafanana whether ndandakamuka ndatongovata kuti ndidzirote motikari yakauya andiwo motikari yandakarota yabheuka handikwiri kanzi navanhu kuti ndikati handikwiri ndobva yaenda ndobva vadzoka kwamana akatanga ngwapei shiti kwaihora macasuals aihora mari dzavo ndakanga ngwapei shiti ndikati no it's okay torai pei shiti rei mbva vaenda futi bva dzokasvika ndakanga ngwa speu ndikati piwa speu vapiwa speu ndobva ndati no rega ndipinde ndobva ndagara mberi ndagara mberi chosvika pananzi pangu ngumbani murume ndobva ati pati wopedza wairota dziya mufaniro dzenge dzine simba iwe ina ndichatoindi ndobva sara indobva ndandosara ku the next station yetrain ndikuti ndiwane kukwira train handakusvika kwasara 2 kilometers motikari yakabuda tatiri 14 ndobva yauraya 4 on the spot yauraya 4 on the spot ndakandagara kumberi saka ndakadzoka kumashure pandakadzoka kumashure wakachinjana neni wakanofa inini mai ndobva ndabuda ndobva ndaenda mapurisa tabheuka ndobva ndandadzoka ndikarapa vanhu vakafa mapurisa pakauya akangoti asaka va5 varapa vakadi vakafa ndobva ndisiya vakatanga kutora vanhu vachiekwa maambulensi ndobva ndasara ndobva ndazotevera kwakutoedza kuma7 ndakabekwa kuma7 manheru ndikaenda kuma7 makuseni patara zvazva Friday up to Tuesday ndasingazvindiripi right ndatoona kuti zvinhu zvinge zvine zvazviri nai vanga vasindiudza havasi kuda nenyaya vakuratidza kuti vamwe mwana wababa munini wangu mukuru kwandiri ari kunditi mukomana ngaauye kune nhumbi dzakasiyiwa nababa pakashaka baba vangu
habe yangu arati adzitorwe haendi ini kurutenga kwa ini ndiri kutadza kutora nhumbi dzangu sei anzi hazviiti kana dzitora ndozviuraya so nanhasi atizo dzakaita sei alright ndaiswa plaster like handii ndati ndabheuka musi wa31 meka tongoti 1 June muna musi wa 9 August ndiri kuenda ndobva kureview saka ndoda kuenda kumba ndobva kwangouya bhasi vana kumhanyira kakuvhigura zoenda bhasi reholiday mukomana anga ari mberi kwangu mbva zvipinga nebhegi aimutevera ndobva wira pamusoro pake ini ndobva ndanowira pamusoro pa saka munhu anopedzera kwaananga akumberi kwangu ava tu vakatsikwa makumbo nebhasi indakatsikirwa bhutsu pane munhu akangondidhonza ndobva anodhonza ruoko rwavo futi kwekudi kune plaster ndobva ndabuda ndakafamba netsoka 21 kilometers kuenda kumba ndechipiri no September ende maexens angu anoita May up to September akumwe kwese izvo zvine zvandakana problem hande zvimwe zvichingoita zvitukutuku ndikati saka ndoita sei ndafamba netsoka maiguru wangu wanga washanda kumwe kwainzi kwa atime ete atime kuno ndobva nditi hakuna chiremba ari kuno kuyai tizomuzoonekwa maronda ndobva ndauya ndobva ndaperekedzwa pambare ipapa rai ndiri pambare paya ndobva ndangoti hana achade kukwira bhazi iri mwe mucheni enda nekunda kutokwira kukura kureva enda nekumasvingo chingosvika pachaka paya driver yaida kutenera kuright ndobva pindiwa negonyeti ndobva patofa vanhu ndobva ndakuvara apa ndatomboiswa simba kuti iri ridzoke namo ndikatodai apa ndimoona kuti hapana bhonzo apa ndobva ndati ndimwe accident no is okay ndobva ndadzokera kubasa ndobva ndatakakushanda zvakanaka na ndotomboshanda zvakanaka ndobva ndazofunga kuti nofunga inini zvinhu zvakaizvi zvakuda kutsvaga Mwari munhu akambonditi wenda kurwira panjodzi yemotikari we anenge anotova nenyaya yangu ndikantange kutsvaga Mwari ndobva ndanotendeuka atendeuka kuchechi Church of Christ zvoita sokuti ranyaya singaonekwe panyika mozva kuti zvakaita sokuti kune munhu wawina maelection kwakaita umwe mutinhimiro usingaiti kuti ndatendeuka ndakaenda kumusha kune nyaradzo vamwe maiva zvekuti zvemanyaradzo zvememorial service aina kutoitwa mamai akatanga kuti andiona akatanga kudana mufundisi wandaiva naye mufundisi nyoni akati murume uyu mumuziva here wamuvene kanzi ndo kanzi chechi yadokona akati notonamatana no yatokona pavakazoti vakuparidza mufundisi bvani pabhaibheri kuti ndiverenge munhu wese aingosumba aingotaura nezvangu ndakapembererwa $17.50 nebhaibheri idzva nehuku dzinokwana anofunga 5 or 6 nemamai kumusha kungopemberera ndatendeuka right anditi munoona kuti kwava kuri kushata kwemunhu saka ndadzokera kunamata ndichapauya apa ndakudzokera kunamata ndakaraunamata ndakati fambe ndiri mukunamata imomo ndobva ndaenda kunoshanda kunonzi kujeka ndobva ndakaona kuti Mwari wako ndichindirwira ndakuenda kujeka kuya ndakakurota manje chinzi wakasiya zvataida kuti uite but chiro chataurwa ndaisingachinzwa but ndasingachizivi but ndaichinzwa kandakarara ndiri kwakuti kutaurwa chinyasara ndini ndandambochitaura ndaichinzwisisa kuti kuri kunzi kudini but kuti mukanditaura handigoni but kuti kwanzi kudini ndaizvinzwa ndakarara so zvikanzi aiwonitokurira movhu chete ndati kuna tsano vangu ndandachirora ipapo tsano wapedza ndarota ndinashwanise kuenda kuve asi handichadzokeri kumba vatatigaendiende paka bhasi rikauya mondimutsa ndobva mabhazi kumberi anouya usiku ndobva ma2-4 ndobva vandimutsa ndobva ndapinda mubhazi ivo ndovadzokera kumba lucky enough mumwe murume unoshanda kuCMD ndobva ndiona ndipinda mubhazi yanga ari pabhawa ndobva amanya zvikanzi dai kuburuka tiende tese no hatingaendi tose shamwari wakadhakwa zvikanzi kana inani ndiri kutla munhu akadhakwa takangoita ndobva handimanikidza mubva ndaburuka ndichiburuka paya
bhazi nemota zvakasimukira ndobva ndamuti pindira bhazi tozoita urwu ndobva apinda pastretch inofunga half a kilometer tichinda bhazi raisa rachiwira mubiriji richiuraya 36 on the spot right ndaendakumba vandikwidza bhazi varotinda kuti munhu akwira bhazi pari kutsvagwa vanhu vafira mubhazi vana kutsvaga ini dantombozvizivi ndaendakumba apa ndamzenga kubasa apa ne chimwana changu chikomana chinonzi D changa chaberekwa saka ndaenda kunoona mwana saka ndakandogara kumba kuna kana communication Saturday Sunday Monday ndikamanda arikandenda no office nditora material ndaenda kunoshandisa todzaka ndakaona kuti vakatongomira vanhu vanotaridza kuti pane something unogona kuona uri kure what is happening ndosvika peapa chii vanotondimanyira ndiri kugedhi kanzi unonzi wakafa kai wanzi wasi kuonekwa akatowira mubiriji wasi kuonekwa bhazi rakakwira nothisita yakawira mubiriji no handina kusowira ndiri chitoenda mapurisa indori nyaya mapurisa anotaura ndo zvazoitika zvikadai mapurisa andinzwisisa right chiperekedzwa nemota ndiendeuko nemosa mabedford aya marori aya anosumuka chekumusoro ichachechi ndachipinda mubedford ya tosvika panonzi pamunene izvo haina kusungwa mabhotsi muzati yakasumuka ikanozikushama kuda tikasati pabani mota ichikweshera pasi ndikati namanje semunhu akambobhuka ndobva ndapanika nobva ndajamba bva ndarovera motikari yatobuda driver atozidi not a problem ndadzisigwa kumunene ndanowadhimitiwa right ndagara zvinhu zvawoma 2008 ndatora leave yangu ndatora mweya yekuti this is your last day ndati mudzimai wangu ndarota vanhu vaya vachinudza this is my last day but ndikuenda kuSouth Africa vakandiperekedza about 7 kilometers tifamba netsoka tichinetsana musaenda handiri kuenda ndobva ndaenda ndobva ndinokwira munga chimwe kwamaringiro richibuda pamazwa munga yakaita disaster ndaivamo ndiri munhu urikutanga kurova hwindo ndokubuda ndikarovera pano apa this shoulder yandiri mukayazoitarisa haisiri muposition nemutsiba una mabhonzi akati ndakangonorovera neside ndobva ndabuda right ndemwe accident ndaenda kuSouth Africa ndakuita zvichivindi ndakasvika kuSouth Africa paya vakatondinya nejeni ndikokondinya nejeni ndembonzwa ndainyatsokuva rere ndakangoenda pachikliniki ndobva ndanosungwa ndobva ndaenda ndobva ndakontinya nejeni ndakanoita kuda 7 days 7 to 9 days njishanda yangu ndakarara kutongomuka mutsiba wakaenda kusaidi kutodini ndobva ndakazodzoka kuno kundatoiswa nekola yerimurwe ndazodzoka it was bad saka ndiri kuita sei apa ndodini kuti vhimuri irarame haisi nyaya regai nditsvake zvimwe ndatsvaka zvimwe zvokuti ndiite ndaregai ndipote ndichiodhera vanhu vachitengesa ndiri mumotikari yekuenda kunohodha ndakangomira motikari ndokurohwa pandandiri apa pachavhuriki manje motaridza kuti inoda kubvira ndazobuda nekuona kwadrive wako alright it's okay kadzoka kubasa handei kumberengwa manje ndamba ndakazoona kuti mhepo dziyasazondisumukira takwira motikari tapuwa motikari rori amekapenda veprofessional right murori muya sasa madho edu ichichi tatogara ndasvika paya pandakabheuka pekutanga ndobva rega ndimbopinda apo ndimboona pandakabheuka chichi nditomboona tichingobuda ndangofamba kuda ekilomita motikari amene zvakaita papinda pakati pemushe wavanhu kurova mbudzi kunomira yakwira pamusoro pechuru apa ndakagara kumucheto dora driver ndoravhurika motikari yarova rori yakadai soyezo ndidai uko ichi ndobva chanorova pamuti pamunyi aminoti munouti chi munyi so muti ndobva yandokwira indikagara uko ndindakanobuda uko ndikunorora funoro uko guya zvatodhakwa ndadzokera ndatotakurwa ndadzokera ndatova kuchipatara no ndakadzoka kumba ndikati no muchembere ndakarota muchembere vanenge vane zvinogona kubatsira
ndazonodai varamba ndavenga munengeni wavo havachiri vapenyu zvokuti tikagona kuvabata ivavo ndo vaiziva sikiriti vari tu vaiti vakandiudza ndinodini ndazovafonera vauya zvikanzi handopazondozoda ndozvakaitika uri mwanana waifanira kuenda kumalawi kuti ugozondigwizi zvikozonodizwedi saka kubva panyaya yako hapana mboita rugare vanhu varingofa hazvina kutombomira musha because vanhu vakatombotozouya kuno vatoti tido kutora uendeswe zvakwatokura saka hameno zvaifanira kunoitwa pandiri asi kurodza zvimwe zvakava zvatoitwa zvakava zvasara nezvekurugwizi zvokurukova izvi zvokurugwizi chete asi zvimwe zvakava zvadi zvaitwa saka todinda mana takutanga kunamata ngachiti chinamata dokuchitanga kunamata munhu anga asinganamate ndikanamata kakudza iti ndakadzingwa machechi anokwana 3 tikatoita serious yekunamata chako chaiko izvozvi kana vanhu vakaona chakudza vanogona kupura ndikaita serious yekunamata ndobva ndatoita imwe movement yakanga yakaipa yevana veyouth yekuti vanhu vakasumuka pakunamata ndainyorwa kunzi wamiswa wazodini wazotanga zvomweya mutsvene wazodini of course hangu not mention the name of the church ndobva ndamiswa ndobva ndaenda pamwe futi ndobva ndanamata ndobva kwauya munhu aipenga ndobva ndakamunyengeterera ndobva aita noma ndobva vanhu vatakabvunza kasi mufundisi mukundi wasimba nemwana wesangano ndobva kwatoita musindo ndobva ndadzingwa futi then this kuda samisa ndobva kwakuita imwe futi ndobva saka ndakaguma ndati beta kutanga ministry because ndokwandisingadzingwa kuministry right hande kuextend imwe yandingati kudai ndaenda kupedza nayo ndisandadzokera dzimwe nyaya ndagara munhu waMwari mudzimai akushanda kulocal government kwandandiri ndatorega mudzimai ariko vanditi pindai mutown tosangana mutown ngara no it's okay hatisangane musangano mushavana ndapinda mutown ndichingonopinda mutown rega nditengere vanhu madomasi ndakakotama papana mama aitengesa chichi motikari yakangobuda muroad karova ini ndega pakati pavanhu vose vaitengesa matomatisi ani mwana ugozva kwaitoko uku kose uku ndotogara ndinango kwakatosunga ndobva yarova ini ndega vaya vachisvika wanei ndatova kuchipatara kungokona kubuda kurova ini ndega pakati pavanhu vakazara vanga vachitengesa kuti yakaselekta ini sei handigoni kusitsanangura vaya vachizosvika ndotova kuchipatara general hospital kochi ndarohwa nemota mai vako madi hanzi handimbozivi ndangoona ndabuda pamarobhots kungotena kudai vachirova ini ndega that was last year. This year musi muna June papay yamacivil servants ndaendawo kutown kumasvingo pane Chicken Inn ndakaburika paChicken Inn ndichida kucrossa kuenda paCBZ umwe murume angobva nemota achiuya achirova munhu anorwara njere achimburaya achiuya achirova nevamwe mai vangu tatakamira takadai ine achindorova nevhiumira handambokuvara handambodii idzi ndibva ndafona kumba kada aya mawana yatanga varume poda Mwari ndichifamba chienda paDr. Makurira ndatongoenda hangu kureview munhu anga achibvuwa kunorapiwa ndobva atondirevhesa ndobva ndirova nerevhesi same day ndabva ndafonera mwana wangu ari kumasvingo asi saka pana pakashata zvikanzi areka ndokutorai iwo katouya zvogona kutoita wese saka kandidzokera ngandikwira bhazi rodzokera kwachivi ndabva ndasvika ndikapinda muInter Africa. Inter Africa yaibva kuHarare ndokuya ndokurova Inter Africa yandakandi akarova naega maInter Africa airarohwa rasimuka manje rakarohwa neukumva ranosumuka rakasuspendeka kwakubuda nako kudhwa kuchabudiki apa rarova pandakagara zvokuti ndandisina kudzima foni because ndakaritoravo so now zvinhu zviya hazviperi vandazongati zvoda kufumurwa izvo zvinhu zvoda kufumurwa izvo ndamboidza vamwe vanoita sezvamunoita izvo munongonzi next chero unotozoda kuzobvunza hamuchatotaudzani
zvotongopera zvakadaro. Saka this time ndakarara ndobva ndanzi kana mafriends ako ndivanani, mumwe wangu mufriend yangu mwiri ku-UK anonzi Robert, mumwe wacho anonzi Tafumani. Ndamati zvoita sekuti izita renyu Robert naTafumani. Ndo nyaya yangu. Ndasonzi nomwe kunzi uye baba vanogona kubatsira yavo kuti tingozvifumura. Ndakuzona ndokuti tisvike pano nhasi. Ndo patiri nhasi ndichiita. Saka zvinhu zvacho zvama-accident aizvandihli kudhara ndaivhunduka. Ndaitoti kana ndichikwira mota ndaitonzwa kuti ndagona kutsikirai mabhureki. Depo paya patatiri motika dematoona kuti munhu yaasi asiri right. Imwe yakatira Pambare padhuze Pambare police station. Ndakwira motikari mutauni munhu ndoda kuenda pana songo noshanda paEdith. Manokwa mainini ndinesi paEdith hospital. Ndakwira paya kombi haina munhu kwaitonaya. Munhu angosvikawo pandiri zvikanzi kombi yatozara kana vamwe mai vepamusika zvikanzi mukwasha magara panzvimbo pangu. No, hapasi panzvimbo peinda ndakaona musina munhu takanetsana. Kusvika ndakuita gevhi nobva ndadzoka nobva ndagara ndopedzisira kupinda mukombi. Tichipinda papolisi paya motikari yakangobuda habe ndichakatanga kukweshera ndobva yatorovera ndobva yatovakuvadza ndakazongozi vakazoshaika. Iri ndokuti uku kuya ruoko macho handina ndakakubatiriswa kwagara kwakakuvara ndobva kwatonzwa ndobva kwakuvara ndakatoguma zvendava kumupilo ndakublawe ndakaenda kumefota kurwadzi pesa ndava kumupilo. And then akawandisa ndodarika 700 right. Ime ndekuti pane bhekari riri kwedu kusvavano ndakaenda kumberengwa. Ndasvika pamberengwa panoenda mota dzokumberengwa ndakwira mu-twin cab munhu angu parino twin cab yake. Saka ndakaona mune munhu wane akanga ari mwenda nemukomana ndiani assistant wangu. Takusvika takatatova 3 zvikanzi yaitsvake vamwe vanhu vanogara mashure. No, it's okay. Ndobva aiputa fodya ndobva ndati but moziva kuti fodya haiiti so kuti unotaura ndevele kaizvo. Ndobva ndati hangiti haidi kusvitwa mune vanhu. Hangiti haiti. Murume angoramba akanyarara. Ndandazva ndemuridzi wemota. Pakazouya mamwe mamai 3 ndobva ndoti varume vamutora zvengitika mota ndiyangu burukai. Shamwari ndokumhanyira kubasa vanzi kana akambida zvebasa mototsvagai burukai ndobva taburuka. After 4 or 5 minutes ndobva tasati takawana motikari ndobva tamutevera. Tisvika parwizi runonzi Muchingwisi takaona akaita edhoni. Iye nevose vanga vavashaika vese ndopakatofamba pane murume anonzi Mangoma nebhekari ndopakafa mwana wake takaona akarovera atoshaya. So zvinhu zvacho manje hazvidi kurelaxa, hazvidi kuti ndikangoita sekuti ndanoti riva rekunamata ndotoatakwa zvekuti munotonzwirwa urombo. Ndogona kuita accident after accident, ndogona kuita 2 pamwedzi moti yazobuda vanhu mawindi aito nditi ndikasvika patinokwira mota dzekumba ndotodza kuti mabva manamata here hatiri kurayirwa mota mabva manamata here zvokuti ndofunga tikati gari tapedza tombofonera hwaniso unonzwa tondonzwa kuti vanotobvunza kuti mabva manamata. Saka kaupenyu kandakurarama ndikokuti ndikurarama pakati penyika 2, kauti kati yekumusha kwangu nechiKristu. Saka ini ndikatotongorega kubatira pana Jesu apa panotomuka nyaya because ndini takati zvimwe zvandakazonamata nchina zvokuti angazviperere pandiri kwete kuvana. Saka havana ndina problem havazi asi inini manje kana ndaimbofunga zvofunga kuti kasvikapedza inenzo singaenda kuvana here ndatoona kuti kana vana vangu ndakatongozovakudzira muchiKristu kunotonamatiwa. Saka zvatinoita kumba kwedu tinozvoda kuti tinotopesani tinototi nhasi ini handisiri kudya mangwana ndimai mangwana ndehoyo mangwana ndehoyo. Saka you find kuti nearly every day pane munhu akatotsanya hazvitomiri musha. Saka dzimwe dzenguva zvemukoma paya pane patinonzwa vanhu vachitaura zvokuti Satani tinobata so tichitsika-tsika tichikanda kwatiri kumachechi paya techinakirwa tinochinakirwa mukono mukono paya paya mukono paya. And now ndakazoona kuti the devil haadi munhu anomirira chokwadi,
akasokuataka yanotsvaka munhu anokuataka anogona kusumudza asi hatisi kuti mapastors ane maweaknesses but musasati anogona kushandisa mufundisi agokusona vafundisi vese andova kuti vakandisona ava ndikapesa ndabuda madira vanondiita izvo zvimunorambewo izvezvi mwacho naizvi invited me pacrossover kuti ndinofanira kushumira kwangu but tisinganzwanani so nguva yatakurarama inoi okauti yechinyasarandi is very strong ndiyo one of the strongest yandati ndaona because fungai kuti kubva ku7 years izvo ndine 54 years tichingoteverana kudai and the devil never give up. The thing that I have known now, the devil, he never gives up. Akusika maindi sana kure. Tiri kuteverana kunonzwa kuti there was a time that was last year but one hanyaka tombobudawo chiro kuyaifem kumusha kwedu kune chiredio chiriko chinonzi yaifem tiri kuchechi ndakanzwa kuti there's something wrong. Rega ndiende kunemwe assembly ndisvika kuassembly kuya ndiona mama yari kuti hapandori mwana ari pana vana 2 vari pana chidiki nechikuru saka vana ava vakangonhongwa vachinzi vadhambiwa chichichi saka vati vanobva kuchiredzi vachina mberengwa kuchechi saka tada kuunganidza mari yekuti ndivape mari yodzokera kuchiredzi maunganidza mari hanowanzi $18 kana harika ndikupe $10 ndimvaita $28 handi yetinobhabhatidza vana vanotoripo vana mai vanonga vai handi yetinobhabhatidza vanoda bhabhatidzwa handasvigara vana kubhabhatidza handi vanangoti munhu anenge musatanist mukadzi anga nechimwana because zvaaita sokune bhabhatidzwa ende maiti mukanyidzwa munhu mvura akamanifesta dimwe ranga asingaendi ndakaguma ndapinda mumvura nebhutsu andambozvona ndopandangoti chimwana changu munhu anenge musatanist saka pandakangomutendeka ndokubva abva ndopadzokera kumba kwamai vaya ndopandati muye naye kumba kwangu ndobva ndoti vanouya nemurume wavo vatiradza kuti tatovakanganisa singaiti no iwe musikana wabva kupi hanzabva kuchiredzi uri kuenda kupi ndikuenda kumberengwa kuchechi yeroma ini mberengwa ndakakushandira kune chechi 1 inodon bosco yeroma haingamboiti national chituku ndetenge kamba saka no I don't think so ndinofonde munhu ariko ndopandafunda munhu ariko andiyashanda naye munhu yati hakuna kana ndotoripo ipo panapa pana kana chechi kwaiva uri kunyeperei asi uri musatanist vanhu vaiva they are strong ko mwana wamwanipi kwa mwana wababa wangu wamwana kupi kumberengwa hanoitsoke kana wamwana wamberengwa saka isusu tokukwidza chi motikari but uri watirubva uchiredzi uchinde kumwana wamwana wamberengwa se nyadzakadzii hanova tingati muna matendo ndobva manifest satanism musikana mudiki 21 years but she was strong aiwisa vanhu atamunyengetera paya tazoti chitaura chokwadi manje taura chokwadi kanzi kana ndikataura chokwadi ndo ndisavaka tikati taura chokwadi tokumiririra kanzi mwana uyu ndakamutora pachikoro kumberengwa saka tachida kuti uye tindira nekuchiredzi ndine South Africa ko mudini zvatadu zvatinovaita vana kataura tokudura wangu 2 vari kuchiredzi kupi achadi kutaura kana taura kanyaya yako makuseni varada saka iwe chitonodzosera mwana iwe tonokupa mari yako kwenda kuchiredzi takaona tikamuti tinoenda nomapurisa anotiisa saka sure was happy but haana kuvata manje hanzi aimanifesta kwakavata ndobva taenda nayo kupolisi ndopandakaona kuti those people are very strong now tikatoitaura nesatanism koma tinenge tiri kutaura nyaya yekungoti tiri kutaura munhu no satanism is strong taenda naye muchaji office takati musikana uyu akaba mwana mumwe muporisa ngaandimukire achiba chii mwana vakafanana tiri mafeatures evana akafanana no havana kukama uyu anonzi sari muzho uyu anonzi chimwana chiyavo manje chakunzi ndiani hanzi ndisisi wangu ndikandipe hecho ndichinamatire ndobva ndachinamatira ndikachimubvunzai ndiani tokanzi handimuzivi akangotora kandikanda mumota angomutora mwana achibva kucreshi ndobva kumura kauniform ndobva vakanda panze ndobva vamupfekedza vanga vanadzo no saka atodini akanzi iye akuda CID mukuru weCID uya umwe unodhila nezvevana wauye wanditi ndanzwa vana vakafanana mafeatures
munogona kutosungwa imwe nenyaya yekuti muri kuti munhu akaba mwana imuzoigona nyaya ngati no mwanangu atidaro chimubvunza zvakanaka naka musikana anda pazotanga kurondedzera chini musikadzi kai kuseri akadzi kwakuseri akurondedzera nyaya dzake vamwe medhemu chiposa mubva wawe anoda kurova tazvokuba vana sichazvokutovatambura vangati mubva changu mutara mubva chati imi mune nhumbi netumanzi inogona kubva ndizvoshuwa here zvikanzi nenhumbi medhemu vakagara pasi ndobva atoenda kukoti ndobva anotongerwa kugara mujere 2 years but kukoti akanetsa majesty na pp vaikonana kudai kunyasa kukona kunzwanana akapinda makuseni akapinda masikati akapinda emanheru vachimukoniwa ndakauya saka ndakwana akagara mugalari muyama ndobva ndasvika ndikamumhoresa vanhu vese vakandivungana zvikanzi munomhoresa musikana imombomuzva kuti musikana akasei kani zvikanzi musikana anetsa nechichemo zvikanzi handina zvavo just like that but ndakazoti muchidai kuti afollow up hanzi akazobuda hamene zvakazongoita kuti angobuda abva tangobuda saka patiri kurarama cultism neoccultism nesatanism zvabata ushe zvatobata ushe mukoma zvekuti isusu tinotofamba tichiita zvekudoti unochitongofunga kuti anytime ndogona kuatakwa anytime ndogona kufa anytime but izvozvo I'm very strong because kufa is gain kana munhu achinamata akufa kuwanirwa nyasha zvinani kutofa munhu achiziva Mwari saka yekwedu iyi ndo mamiriro ayo mukoma iyo ndo accidents angu aya ende ndiri masati atopera vanogona kusanosvika ndichiinda but chandakazana kuti handifi neaccident izvona zvandakati kuziva kuti handifi neaccident but kuipinda maaccident ndongopinda ndichibuda ndiyati ndikabuda kubuda kudai munhu wese anenge akabata foni muri papi mazodini muri papi then kana zvadaro ndinofonerwa nedzimwe nhamba ndakutry ndichichacheka mufoni mangu ndinofonerwa nedzimwe nhamba one ndeyekuMorocco one ndeyekuSeychelles one nyika dziri mujinga megungwa idzodzi hadzimwe ikobho ndedzekuMalawi unochitirete kuti pane pandakaudza kuti you just have 5 days to live wodzi weblock kofona imwe yoti kwasara 4 days weblock kofona imwe udza kwasara 3 pandakaudza kwasara ma-hours renounce your nangirikiri your Christianity denounce your Christianity but ndaingoramba ndakangoshinga pane musi wekuti vanhu kumba vakadoti garai mega line andoshandisa iri reEconet arisi rangu rangu ndati ndichingonoritenga kudai dzaita kudai ndingangotenga nezari kusvika ndaenda kupolisi nzina mupurisa raidhila nenyaya ndiyo saibhotwa vavati hai zvino izvi tinambozviona izvo hatina kana kumbozvinzwa izvo ndasaka ndoita sei apa vanofona kuMalawi vezana kwaita neNyasaland kwava vekuMorocco neEnglish imwe ndeyekuti taenda kunhamo ati taenda kunoona murwere chemunamata tiri munzira takatowanda namadzimai motikari yomwe mukwashodo yatatakumbira tongomuti bigman yakabuda ichingobuda vachitonifonera kuti next time we are not going to miss you vanhu vachiri muhuruva taitonetsana saka kuti nditi patinonoda kunoitwa zvinhu zviya zvichiva tinenge tatoiswa here maki yokuti vanogona kukutresa kuti because uri pauri vanogona kuudza kuti uri pakati uri kuendepe ndofunga kana tikazogara ndinogona kupai nhamba dzevamwe wandiita kuti hatoda kuno gomo rinonzi bhuhwa rekwedu handi yekugoma kubhuhwa machinda handi yekugoma taenda kugoma about 6 takakwira gomo so mumwe mukomana bva ti mona mukomana uyo akagara pamusoro pasi ukaita apo pamusoro pedomba ndikati ndimoni ndindogana singamoni aonekwa navanhu vese mupengani anakati angatidzoke kati ndimoni atifambe
takangofamba pano napapo ndakaona vambechawa mberi kwangu chikomana muzigomo zihombe ti mukomana redza kuti i7 years apa akabata matanda apanodza naugeza naudi takatodzuvura akapinda pakati pedu yawe 6 takatodzuvura akapinda pakati pedu zvinomo here mukomana uyu muchinda kati ndichimunyasara ndichimukomana ichi atina kurara gomo rakaramba atina kurara kamakamuzonzwa kuti ndio musi kwakazoita vamwe vakatevera kugomo kwacho vakatozobheuka vakafa yakatobila muZBC taitova kugomo right musazi ndiri kuenda kwedu kune rinonzi fisho ndande yekufisho ndaenda kufisho mukomana ndaenda kufisho mukomana but vanhu ndaenda nevanhu 3 vakonhu vose vakati hatosara chitevera ndobva ndaenda ndega varume vaya vachiuya manheru ndaivanzwa inde pamusoro pegomo ihombe totoita 1 hour 30 minutes kurikwira vanhu vava vari kuuya vakangorasika mugomo varasika mugomo vakatongoguma vavaisa moto ndakagara ndega mapasi 12 ndakanzwa mafoto steps ndibva ndafunga kuti varume vaya vauya ndobva ndavesa moto kuti touya munhu wane kuti asiri munhu kuti nditaya murudzi apa kwandiri kuri strip kwekuti ndikangotiza handasingawanikwi ndakamira ndiri 1 ndakamira ndakataka kunamata kusvika kwaedza ndakwati ndikangonyarara chito zvekuti ndoda kuzorora tonamira ndikangonyarara ndoda kuzorora ndonamira ndabva ndati ndabva ndaenda kuchechi ndabva ndanoudza vanhu ndachipinda AFM ndabva ndaudza vanhu kati handei vakati handei toda kumuona munhu handei takaenda tiri 18 takangoti kwire pandakatanga kumuonera vanhu vakatanga kurwara vanhu vakatanga kurutsa vanhu vakatanga kuvata takasara tichitambata tiri 3 vamwe vese 15 hapana kana 1 aisumuka takaburuka vanhu vachirwara tichisuburuka tosingoita 1 hour yedu kana 1 hour 30 minutes takaita 3 hours kusvika kumba kusvika vanhu vata zvekubikirwa poriji kuti vawane simba zvikaramba mukoma kusvika vanhu vatakurwa nemota vachiendeswa kudzimba saka ndakarara ndokubva ndanzi mazuva kwava mashoma pandakanzi mazuva kwava mashoma panga patikwana hakuda 8 or 9 times 10 times dzogona kusvika so unotongozwa kuti pandiri ndiri pahondo handogona kurasika zvangu nono ipo paya patinenge tichinamata Mwari unotozoona kuti vanhu vamwe vedu ava ndotambura navanhu vanenge vane zvinhu zvokuti vanenge vane mainstruments okushandisa and the like instead yekuti vanhu vatorwa nesatan totorwa tega mafundisi makambozwa ndikaenda pastage apa ndida kuprova kuti ndinenge uri wrong ndikaenda kuti stage ndio zvinotiurayisa nasatani samakristu because tinenge tiri kutendekerana futi pachedu mukana chaiwo kuti titomurisa satani asatani kuenjoy ari kuti enjoy kuda kuresa zvangu asi ari kuenjoy because ipo pana tikabva pana chida kunorowa munhu chida kunorova shumba rapo isi totanga kurowana tiri munzira saka zvinosiya mukana wokuti satani asanetswa asi kutombonetswa ndasvika muchiona satanism yawanda muchiona satanism yakuinda kuchikoro satanism nekuti hakusisina munhu ari serious nasatani hakusisina even kubatisa machechi mukoma kune vanhu andiona mazita evanhu Jesu cheche akafira cheche hana zita imomo mukaita mwana wenyu mudasi nemaendio tafumane right mwana anonzi ndewenyu hana zita renyu akutonzi hani kuda shepherd hani amen shepherd hamuzi kufara saka tichiti chechi ndedza Jesu dzofanira kupuwa zita raJesu saka chechi hadzina mazita Jesu zhinji unoda chechi yaSivanda chechi yaDhuve chechi yanani I cannot name my names but now muridzi wechechi cheche wakaifira haasina basa tasvika tisingagoni kumira semakereke tichibatana tichirwa nenyaya yandikutaurai like what I'm facing now ndoda mumwe munhu anondiliva because you cannot deliver yourself ndizvo but people we cannot hatigoni kuti kuwana deliverance nenyaya yekuti vanhu tikutogwa pachedu kuti chechi iri kutorovana pachayo chechi haisati yava prepared kuenda kuhondo nasatani satani ari kutoenjoya zvake saka uchiona muchechi chero mukangopinda musatanist anogona kugara hakuna and unoona zvinotaza masatanist they are strong masatanist anopinda muchechi
ipo panaendeka panapa ndikana ndiri mubhawa munogona kutoisenderwa kuti weya munofundisa ari mubhawa but musatanisi akauya muchechi hapana anoonetsana saka vari kutipindira tichiramba kuvapiti chindaramba kuenda kunorwa ndiri kunzwa zvakanaka satani anotenderwa kuuya kuchechi agogara but vakristu havatiri kuinda kuna kubhawa kunogara inoti ngemhosa iyo inogona kutomiswa chechi but vanhu havakandoona kudzukunuku ndizvozvo now we end up tavana varwere vanenge vatori muchipatara vari kudischarge navoga musana makambozva kuti varwere vanodischarge navoga muchipatara ukasvika pachipatara panapa parapiwi panapa hade madobuda unogona kutobudiswa nomugwere saka varwere vari vachidischarge chechi pachayo iri kubudisana yega because the moment yaunongonopinda muvanhu venyika enda kuti ndoda kutaura navo tarisa vanhu vari pasocial media pamunotaura navo vazhinji vacho vane mukana wekuparidzira nyika but ivo zvavakutongo vari kutobva nekupuruvhana kuti uyu haagoni uyu haana kudamwa uyu haana kudini no hapana hondo handi tine air force tine ground force tine chi macomandos masoja yavo saka macomandos akangoti isatisu masoja ndega at the end the enemy haigoni kumbonzwa pain haigoni kumbonzwa pain saka ndinoka ndikunzwisisika kuti now the church is failing kudeliver nyika, the church is failing to deliver Zimbabwe, the church is failing to deliver vanhu nenyaya yekuti the church ine hondo pachayo. Church inotorwisana yoga. Saka wotrena masoja ako 900 wotanga kuchirovana chiuraya nayo. Saka enemy anozinetsere yake. Anongo enjoy. That's why mtona nasi chero vana vedu isu zvinozi baba. Akangofunga kuti ndoda kuinoita zvaanoita anongoita. Nemhaka yekuti hakuna kwa shoko. 95% yeshoko ratiri kuparidza semafundisi tiri kuparidza prosperity. Prosperity. But now, yes, it's good to prosper. But vanhu vapedza kuprosper kuenda kugain navo. Because we should be preaching salvation. Church yangosvika pakubudisa madhimoni. Hakusina munana iri kuonekwa. Church yotokundigwana Satani. Satani ari kutoita munana kudarika vanhu vaMwari. Nokuti vanhu vaMwari vari kutongo havari kungozvidzana. Tichingozvidzana asi ndakavabata hangu ndorwadzirwa ini. Ngavarege kuzvidzana. Kune vanhu hatasainde problem. Handiti? Ndotomira nayo. Kana murwere akuzipa prescription kuti wakoma ndoda kudai. Ndakutorega kudla. Inyaya yokuti chiremba anenge akundikana. Saka madoctors akaiswa naMwari panyika ino ava ari kutokundikana. Ari kutokundikana. Iso zvindika pano ndikapinda kuchechi yandisinganamati. Ndiri mufundisi kudai. Ndokona kusati ndikuparidza. Kune mitemo yakangoiswa yekungosunga zvinhu. Apati ng'anga chechedzo dzinotombonzwanana. Kuti ndikakukoni waenda kwanhenge. Ndikakukoni waenda. Now ikozo tiri kuparidza vanhu kuti uyai kuchechi kwete kuti uyai kunashe. We are not preaching kuti vanhu vaende kuna Mwari. Tiri kuparidza kuti chechi dzedu dzizare. Chechi dziri kuzara nevanhu vasina Mwari, nevanhu vasiri delivered, nevanhu vasinga nevanhu chechi kuzara dzakazara. But ivo vaya vanhu vanoti vachingobuda muchechi ndio vanoenda kunohura. Vanoti vachibuda kuchechi ndio masatanisa. Mari zhinji dzatoshandisa muchechi ndedzesatanisa. Zato noromberwa dzichegumi tichitora tichidla. But kana wadla mari yedhimoni waridzingira. Rongoti ndoda. Vanhu vanokona kudzinga vanhu vanokona kuti ungadzinga munhu nemari yake yawanda azviiti. That's why now the church is not discerning. The church is not haisiri pastage yokudeliver. The church iri pastage yokuonekwa. Makamboona mufundisi ane mukadzi wakashata imwe. Ndozora kuti vakadzi vafundisi vakagadzirwa vanhu vose vane mweya waMwari vanofanira kuva vakangonaka. Vanhu vanakaruchiva ipo pakati nakwepo paya. Misha yavafundisi vose nyika yose pasi rose. They're so beautiful. But beauty doesn't mean kuti munhu anogona kunge ana Mwari. Tina upati hweunyama hurutura. Ndosati vanhu vashandiswara zvavo but that's our weakness. We have got a weakness as pastors. Satan now akatozoziva kuti vafundisi vari wiki vanoda vakadzi vakanaka. Ndio mutenda vanonzi manjusa. Vakanaka singaiti. Saka ndo panoperera varume vazhinji.
pastor pana mataura ndofunga patatanga program ini ndatotanga nekuti pastor mauya nenyaya yenyu kana muchimboverenga macomments aya vanhu vanonditi inyaya dzekugadzira handiti mazobata futi muchiti mukaona pamasocial media mabasa amene muchita muna macomments anoratidza kuti ari kukurwisa inini handigadzire nyaya handiti ende vanhu handivazive ndakuti vanhu ndo vanotoita sevanozviziva nekuda kwebasa rangu panyaya yese yandinoita yekubatsira munhu wekuti ayambuke because ina handingati handipe platform yangu kuti vanhu vatambe ndinopa vanhu platform sezvamuri kutaura kuti da kuti mufumure chimwe chikamu ndinopa platform kuvamwe vanhu vanenge vatambudzika vanenge vachitsvaga kuti ndionewo Zimbabwe nditese ndibatsirike asi pamakomenzi ipapo unonzwa vachinzi kunyeba iri drama saka ndazopanzwisisa nekuti mati Satani ari kutuma vanhu vake kuti ndo vari kutonyora ndo vane zvinhu ndo vane mukana wokunyora vachikomenta. They cannot come and attack you physically. Vanokuatakai pavanoona kuti vanhu vari kudhilivhiwa bukanzi kamunhu achiti idhirama handiti but pane munhu akatokwana akaita sei ari kutotaura kuti ndinodamira musha wakuti ndogona kunokuunzirai vanhu kana kuti 500 wakona kupupura kuti this is a true story chitibatai uyu neuyu zvokuti mukatoti hande izvezvi imimi plus handiti ini handitsvage izvozvo zvamutotaura pasi imimi hamungasumuke kubva kuzvishavani kuya kuHarare tichitambotaura pa kuti ndine nyaya yangu yandaisinoti pastor ini ndofunga unyaya yake wetigare pasi titaure nekuti ndinatoona kumberi kuti nyaya inogona kuita kubatsira mumwe munhu anenge because munhu achiona but ndiupenyu wandokurarama saka imi zvichita salvation yamakazowana munhu anogona kuita kubatsirika isu tisipo asi nekungoona program asi unotoona munhu kuti anototenga data rekuti Robert anonyeba ndine mwe nyaya ndakaita masvondo apfuura yevamwe mai vakaenda kunobatsirwa kuSouth Africa kune n'anga matauriro avaita asi vakazopiwa mushonga une mhiko handiti kunzi mushonga wandiri kukupa uyu hausvike parufu hausvike muchechi ndavarekodha kudaro ini zvandinoita kana munhu aine dambudziko akauya ndakamurekodha ndinotsvaga munhu anomubatsira ndisati ndaburitsa nyaya yake abatsirwa ndaona kuti munhu akubatsirwa ndotaka kuchiburitsa part 1 part 2 part 3 saka amai vaya vabuda vanhu vakabvaenda mumacomments saka ndazoburitsa part 2 macomments ari kubuda papart 2 anzi uyu munhu aone because akaona part 1 haana kana kutomboiona part 1 nekuti tingosvika pa munhu aye akabva ati sekuru akabva ati iwe wakaita zvakataura namai vavo zvese handiti zvakanzi aiwa hapana chaanoona akaita sei akaona kudhara program yaRobert ukatona program yacho imene ndibva ndatokupopura inototaura ichiti tiri kuenda kuChristmas asi ndakazoiburitsa after Christmas saka munhu wega unofanira kukona kuti ndayatsonzwisisa manje ndingati nemhari dziyama ndipo no Robert Satani ari kutobhadhara vanhu andovatengera data kuti endai munokomenda muchirwisa chakanaka chiri kuitirwa chii and for your own information maevangelize nyika kutodarika vafundisi. Amen. Mukati autako pa social media munogona kuona vanhu vazhinji vachigamuchira salvation. It's salvation and deliverance. Zvinhu zvoita sezvo zvakafanana zvakasiyana. So ndoda kukurudzirai kuti amutorwi Bible noti hatirwi nenyama neropa asi navabati venyika ino vane simba kwete simba roga asi guru kwazvo. Saka nawo mune muchitoatakwa kuti kune mweya inoda kodzokunikwa zvakafanana kuti tine munhu akaiswa mukeji atoda kunotora. When we are going there hapashaiwi mweya unoresista, hapashaiwi mweya unorwisa deliverance yemunhu. Saka kutorwiswa kwenyu mutoratidza kuti mukuita zviri nani. Makambopinda mumaoffices ani makamboona kuna mapepa ananga akafonyoka akakandiwa mbini azvirewe kuti secretary kana kuti clerk vari mavagoni basa vanotogona but pana zvinotodisturb. Ipo panapa tiri kufonerana ndizvo muchadenga mune mweyo
mukaverenga Daniel chapter number 6:20 Daniel chapter 9:25 zoti Daniel achinyengetera kune varume vakabata munyengetero saka patinosenderana izvo zvedata zviya zvine mweya yazvo saka kune mweya inonzi ma-environmental spirits anobva agamuchiri overengawo saka kana averenga manje otonosvika pane mumwe wagona unyora anonosvika pane munhu kuti chinyora uchiti oye agona kunyora chake anogona kunzwa anogona kunzwa nekuverenga unotsvaka pakusvika oti iwewe unogona kunyora ari kutonyora mukanomutsvaga kuseri kwake muchana zvine problem isingaiti muchamutsvaga muchaona kuti pane pamwe pandati ndakambodhirivha musikana anga ane spirit of satanism zvikanzi vana dhaiki ndivo varidzi vesatanism musikana ati munhu uye akaita problem akauya kuzonoka kumba kwangu usiku ndoda kubatsirwa kumuna batsirwa muri kuti satanism zvikanzi hanyaya dzatingotaura pavanhudziya kana saka regai kuencourage munhu wamwari iri ramakatotanga iri harisi rekuti muri toshumira zvisingaiti kutoshumira zvinoshamisa kutoshumira chako saka mweya yetsvina ikakuregai muchishumira haisina basa iye inototumwa kuti ndai munorwisa saka yakaiye yatumwa inosvika yogara pamusoro pemunhu yototanga yomurwisa nekuti zvechokwadi pastor zvimwe zvinondinetsa kuti paunenge uchinyora komendi pane imwe nyaya kana makaita seimwe musikana anonzi Abi wandakaenda kwachundura kunoita interview anga ane 2 years almost 2 years asingataure nehama dzake asi nini aitaura nini handiti chinhu chandakangokwanisa kuita ipapo agreement yekuti alright hama dzako handidzodzo tinotaura kusvika ndauya ndakatoiona makaiona mukaverenga macomments ipapo mumwe munhu anonyora kuti it doesn't add up nyaya ndeyekugadzira ndinoigadzira sei no ndinoti mundidzikisise munhu wamwari kugadzira nyaya ava ndo vari kutogadzira nyaya iva vari kuti kunyaya ndeyekugadzira ndo vanoda kutogadzira nyaya pane zvavanogana kutovhara pane zvinge zvichida kutovharwa animona veitotaura kuti kumusha kwedu kwakadai it's now 54 years nyaya yakatiwa iri secret kusina aifumura saka izvi ndinozva ndatanga hondo isusu baba vangu vanzi Gataki Kariati kuna vanhu totonzwa vanonzi vana Kariati vanani ari kuredho ipi ndanatombodomutsaga pandakandondofanira kuti mutsvaga ndatanga ndanamata because anogona kunge ndichigona kutomusiya muproblem because mweya yaya iri kutotsvaga vanhu vokudi vokuuraya so izvo zvimakagara apa musafunga kuti mweya tsvina ino rugare isi totombosvika patomboti angatamatiri vanhu vakadai tinotenda kutonamba musondatozanga kutaura nemweya varume pari kufumurwa chakaipapo munozva here kuti munhu ina don't believe mung'anga but ng'anga dzetype yedeliverance dziri kuita then wotoona kuti pari kudhilivhiwa vanhu ava havasi kuhome salvation vari kudhilivhiwa chechi haisi kudhilivha anoona kuti chechi dzedzikasisa nemadzibaba dzinozikritisa zvisingamboiti handitika but chechi kuno kutosvika kutonzi hatidi kunamata zvakadai hatidi kune zvimutemo zvezvakusunga saka vanhu vanozopedzisira vatongoona kuti kuri nani ndekwandinopuwa maparaseti penikila ndangune penikila bhaibheri nemitemo inegumi kuzoita imwe 100 yechechi handikwanisi oti bheta hangu ndingonotsvagoko chero patinomira pachitishishumira izvo zvatiri kuenda crossover muziva ndiri kuti chii izvo mukabvunza chidhakwa choda kucrossa ani unoda kucrossa munhu wese uya chasunga kudi inoisi munhu wese ngauya namate Mwari musoendanetsana pano kuti pati zvidhakwa munozvinetserei hatitisasiye zvidhakwa chinomwa hacho doro racho mukoma choenda kumba chakadhakwa choita zvachoita zvakaipa but muchechi mune varoyi namahuri asi iri kunzi musauya kuchechi but zvidhakwa ndozviri kunzi zvisauya kuchechi zvinomwa zvodoro zvisingaroyi mungana mukadzi upiko unoroya kana chidhakwa ungataura chidhakwa bheta handiti but pana patoto indiri kuti uyai vanhu ngavana matemaya ende chinhu chinoita kuti chakanaka mukoma ndechekuti ndimaona chibha changu ichi chikaita tsvina ndochoda kuenda kudry clean
handindisi bhachi rakachena dry clean. Saka vanhu bhaibheri rinoti vane zvivi vose ngavauye, ngavauye tivaparidzire vatendeuke. Ivo vakadhakwa vacho ngavauye vatendeuke. Variko kuchechi ikoko tichivabatsira, tichibatsirana navo. But church is too smart. Haitori zvokusvibiswa. It's holier than thou. I told you. Saka ivavo Pastor Murray nekuti inini n'anga dzandoshanda nadzo haisi secret, zvinhu zviri pachena, ende dzabatsira vanhu zvinhu zviri spiritual, zvimwe zvinoramba, zvimwe zvinobudirira, zvimwe zvinoramba nekuti iwewo munhu wacho futi wakamira papi, ende kwawabva kwacho kwakamirawo sei, ende iwewo wacho uri kukunda here kana kuti midzimu yako yabvuma here kuti utese. N'anga dzandotoshanda nadzo dzinoti ndakubatsira, ndakubvisa pane zvizvi, inini ndaguma, asi chienda unotsvaga Jesu unamata. Right. Taukondirwa nen'anga kuisa vanhu kuchechi. That's our problem as a church. Ende ipapo havakanganisi, ndakubatsira zvandakubatsira izvi. Chiedzo kana ende vamwe vacho vanogona kunge itori muchechi sekutaura kwamaita kuti muchechi mune varoyi. Achitotanga kuya pang'anga, anogona kutoti ini ndonamata, handiite zvakadaro. N'anga yati aiwa, unonamata akazi kuseri kwako kune zviriko. Zvakadai kusvika zvazobata kuti ndezvangu ndakazonozvitora kwakati ndakatora zvimwe ndisingazivi, asi wakapfeka uniform. Handiti vozonzi ezvino ndachitora zvinhu zvako zviye chienda uite se unonamata. Right. Now our problem ndeyekuti chechi inopretenda kuva holy, chechi inopretenda kuva yakanaka. Munozwa kuti animandinesheti ndikabvisa bhachi munogona kurohwa neana muna Mwari, pamwe hakuna kana kumashure kweso, ine yakadambuka. Saka chechi masokisi atinenge takapfeka, mumwe munhu akatomira mubhutsu but muchingoona uko, handiti uko akatotsika nenyama pasi. Saka realistically isusu sekereke ndizoka ngatitangei tanyatsonaka munhu waMwari, ngatitende imbavadambori kudzanema kuti ndiri right. Pane pandotokundikana ndizoka kutokundikana chako kutokundikana toti pandakundikana apa, but ndikanza kundikana apa sure I'm very sorry. Chechi haitendeuki, vanhu vapinda muchechi havatendeuki, and the church had a problem, haitenderi vanhu kunamata. Ndiriudze kuti munhu anongotendeuka nhasi woto mwana ada kupresent worship yadonguva uko akutojamba arimo. Saka it becomes very dangerous. And then, so ndinofarira basa ramunoita, kunyange ndisingatendi zvangu kun'anga, but ndinofarira basa rokuti pane pamwe chechi tokuposiwa kuti is weak. Chechi ine munhu uri muchechi ane zvaanazo anotinodirivhiwa kun'anga. Ndikutaura deliverance kwete salvation. Right, kuti unosungunurwa. Chechi yataka weakness. Chechi yataka weakness. Chechi yaona masutu namatai. Ndokwatinoendera kunochenera. Ndokwatinoenda zvikwezo zvende zve-show off. Asi kuchena panze. Kuchena panze. Pana zvandasiya inini ndakanda mai yangu yaiti ndakanzi hafani kuroora. Ne 3 vakaenda asati ndatendeuka. Chaitika zuga ndadobata kamistake kuti ndogona kukungaza kupuruvhira kuti munhu ari wrong, mungondifarira apa asi zvakata kuti inyaya kuti ngarambirwa munhu here. Ndiani ndazwa kuti akambodanana naningi, saka ndito zvindamurambira vanhu vakokusapota kuti nekuti akambodanana naningi kana akambonyanga munhu asinambonyanga, asi akambodana munhu asinambodana nemunhu, but kuti inoita weight nemhaka yekuti ine dhimoni. Ina madhimoni mukati mawo. Saka madhimoni kazhinji ndio akabata mari dzechechi, ndio anodhoneta mari muchechi, ndio anounza vanhu kuchechi. Madhimoni mazhinji ndio ari kulidha machechisi. Munhu akangoita mari yake anotomona atova elder, munhu akaita mari yake unotomona atova secretary wekuchechi, munhu akaita mari yake ndiye anofamba namufundisi. Saka vana mufundisi tavane dambudziko rokudzinga madhimoni atakadlira zvinhu zvavo. This statement inorwadza. Kuti you cannot bite a hand iri kukufeed. Saka chechi yakontrolwa nemasatan. Saka masatan zvakagozarisa kuti vafundisi vanoda mari, anongounza vanhu vane mari vokontrola chechi.
chechakabatwa kudai so chechi hakuna kwari kuita chechi inongoguma pakubudisa madhimoni ndo vanhu vazhinji totofanira kuvana pasta hanzi Miracle Paul nanani tombovatevera totomboona kuti zvimwe zviri nani zviri kutoitika kuti zvazoda pamwe munhu abatsirika but hatisi tose kana mwaka wavaprofita ngatichiti ine kana pandinoshumira handitika ndikaona munhu anoda kubatsirwa handiti ndomuti inde kwaMiracle Paul inde kwapasta Tifred inde kwani kune munhu anomugona inde pakati but isichakangounganidza vanhu nevane zvipo zvokungova kana chipo une varwere hobho chihospital isingagoni kupa prescription ihospital isina kana parasite is a very big hospital but ine vanhu vasingapori ngatidzokerei yekwenyu sekuru vakafa neSecret baba vakafa neSecret yes amai vakafa neSecret yes amai ndo vakazotaura amai vakazotaura mutoro wake mutoro vaiti maifanira kuzove chii chamaifanira kuinidzinza rekwenyu ananasa pana rotaura mai vangu ini vakava vasingazivi because vakanga vari outside the family yes vana baba vangu ndo vaigara matare vagara matare havana kuzobudza mutoro waSecret ende ndio zviri kumala nokuti chiri kumakuva amaona kana vachina makuva dzimwe dzenguva vakadzi havatoendi saka vana maSecrets avo saka pamaSecrets avo hazvina kuzotaurwa asi chatozoda kuti hafani kuwana munhu wakadai anofanira kuendwa naye kurwizi onoinitiatwa kuita chinyi vasina imi pa54 years tombobvisa dzimwe 20 dzeukomana neujaya pa34 apa hamuna here kuzvitsvaka one especially muchaona kuti chinhu chofanira kundiuraya maaccidents ende muchasawo dzinza rekwenyu sekuru vafa neaccident baba vafa neaccident baba munini vafa neaccident kuzoona kuti no this is too much chii chandofanira kunge ndakaita sei ini chandakazongogona ndechekuti pandinoti ndakazorota ndichinzi ndakurwira ndikati as the long kune munhu anogona kundirwira better stick to this guy anonzi Jesu okay saka unotozoona kuti mweya uyo hauna kurega unotomuka ngotomboda kutaura kwandiri kuti unozwa kuti tinobva kumana kuti tinogona kusumudza imba yedu ikashayikwa saka ndinotopota ndichiunzwa uchitaura saka unotoza mweya uyo hausi mudiki mweya mukuru because kwandafonerwa nevanhu vekunana Morocco Malawi ndokunongoitwa zvichichawa izvi right otoza kuti tinofanira mukwashaungu anonzi Max Duve handiye munhu akatondidzisa kunyengetera panyaya iyi aitorodza kuti zvimwe nokutogona kusazvijekerwa nazvo but zviri nani kunamata tichiti tava nababa vatsva tava vana vaMwari if a man is in Christ ndizvoka is a new creation zvakare zvapfuura saka unotoona kuti zvose ndisingagoni kuzvitsvaga ini asi kune zvandiri kuona zviri kuitwa naMwari neni saka beta ndingostika kuna Mwari ngatiti past we are dreaming this is a wild dream anditi yes zvichida maida kuitwa mambo wemadzimambo zvekurudzi wenyuku saka chakaipa chiipa yeah there's something wrong because kana paita occultism necautism paita secretism anditika zvinoreva kuti nicho ukangoita mistake pana madont terms and condition apply saka pakakuita mistake watokanganisira rudzi ati ndanyatsotera ando anonetsa wesi inini handina kukurira saka ichiminzi mamistake aito anotongodomuka isati atombotaura kuti handizvidi but mamistake ndatomaita nemakuti handina kukurira kuMalawi I'm more ndebele than being a Malawian right saka zvaitondisiya ndizvirikona kutondisiya ndatoparira vari generation kutaura kumashure kwangu saka takuti hatinoti generational case nokuti vana cultism kana yatongoresvika eka but onaika
sekuru venyu baba venyu handiti havana kugamuchira matems and conditions vakafa pakaita mistake Okay. yokuti secret yokuti ndakazorega kuenda but now mubvunzo wangu ndekuti kuona vanhu vobva kumalawi lambi vadarika Blantyre kutsvaka munhu kusvika South Africa kusvika vanzoka kuno kuZimbabwe pane something changa chiitika saka what was the secret ndoyamvura kunge makaita find out and you should be telling me today kuti Robert secret yega ndoyamvura kunge ndichakaya nditoti semafungira angu inini imimi munogona kunge makasimba pakunamata ende muine munhu akati ndokurwirai zvichida imimi is the pillar of the family makabva vana venyu vanogona atakwa nechinhu ichi pane chinhu vachandofarira kumhuri yangu yaive kuti young guy chimufana changu ndine chimukomana 1 chinonzi D ya ina andondikunda pakunamata yaiye chara kumira ushomira chaivo chaivo tinotenda right musikana the same asi handizozvi kuti munopera kwaona unopera sei but vanhu vakatoziva kuti isusu kune chiri kuti tatanidza kumashure besides kuona life yababa vevavo makambonyatsogara navo pasi sezvandakaita nimi ndazinetsa kuti vanangoonai pandafamba napo every day tikangoungana tototaura saka handi munoona patinotiza muupenyu baba imwe kana takanzwa netsuro munotizi munomanya zvishomanene chirizi muchiziva kuti haa zvikanetsa ndogona kubata ndikaiuraya ndikati hausavi inji inodzinganiswa neshumba baba ndinotokwinya saka vanhu vanga vandozviziva kuti hapana kumira mushe kuti hapatorina kumira mushe isusu tinogona kubuda as a family kunoita 2-3 days tiri kugoma toga every Friday kana tiri kumusha tinenge tiri kugoma every Friday tinenge tiri kugoma kuti pane auye here kuti hapana that's not an issue we have find a new cave iri kuti protector saka kuti ndisiyire chero mwana mukomana ini vana baba vangu vakatorashika mudzi wenyaya iyi hakuna kuri kuendwa kutongozara vanhu vanoparara saka now ndida kuzama kuansa question yenyu hazvichabatsiri kuda kuzwa kuti ndaida kuva ani I don't want to be attracted nazvo zvinobatsira isusu kune vanoda nyaya kuti murume wandakagara nayo aifanira kuzenge ari chii handei kubaba venyu sekutora kwamaita kuti vakanga vaine vamwe madzimai ndokuzowana amai venyu mhuri yaikoko yakamirawo sei upenyu hwayo kana muchi now ako kwakaitwa vasikana chete okay saka nyaya yacho inenge isikadi vasikana saka panongozvarwa mukomana mwewe wekumana unosumuka kuti kwakudiwa mukomana saka handimaona kuti patotora pepe kwenyu pasta kune mukomana kune mukomana kureva kuti ende muri kungona kuti kunenge kuri kuitwa mukomana 1 sekuru venyu pana baba venyu vanga vaine vamwe vana vakomana vanga vakomana 2 mumwe wachaka variko oba mlindi vamwe muchita wakashaya neexit handiti imi ndokuzoita baba yenyu ndokuita imimi ndokuitawo mukomana ya saka Abraham anotora wake oenda naye unomukumikidza saka zvazvinoreva ndezvokuti pachiitiko chose efather anofanira kutora mwana wake unomukumikidza saka vangu vaida kutora ini kunondikumikidza zvikaramba saka ine wangu handisi kunomukumikidza saka muri kunareti pastor pavanhu vese ava kudzinzara kwenyu sekuru venyu baba venyu nemi munhu akakurwirai mudzimai muZimbabwe ino uchishona akazivana namai venyu maenda kuno initiation right now ndopatoti Mwari anogadzika vanhu for a purpose pavari ndikadozama kuti vaibva papi mamai ava tivatsvaga vakangosara kuMalawi ivo vanga vatororwa kuMalawi saka vakasarako
because chaida kuvatsvaga because vanoza ivo ndo vaitoziva secret Okay. kuti zvii zvaitwako because takatombotsvaga vamwe verudzi rwedu idzodzo hadzibudi nyaya idzodzo Oh. hachero mobvunza zvinoitwa nevanhu vashomanana pafamily ndivona vaziva tikadai tikabva apa todai tikabva apa todai ndo maonero atakaita handina kuzowana information yakati kwanei kuti ndada kuitwei handizivi izvo ndo zvandingazivi ndada kuitwa mambo here ndada kuitwa bhinya here mukaona munhu anoziva ndichikura mamucho muchabvunza kuti sei mainzi dhaiki dhaiki kune musoja ainzi Jerry Kennedy. right Vakanetsa. saka ndaidzidza kuchikoro saka behavior yangu vamwe ticha vangu vainzi mabhachi vakabva kuti iyi behavior ika ndeyechisoja ndeyechisoja chacha because ndakona kuita zvinhu pachikoro zvokuti kwaitorohwa vanhu vese indoko ndobva ndangorega kusara because I still remember rimwe zuva ndanga tichibva kugadheni kuchikoro ndaona amwekomana kana mapushi ndikati muchinda ane inga ngatimubate timurove ndobva tamusira pasi tichora 5 cents yeshuro tichibayira mumwe tomurova ndokumukuvadza but do you know what happened ticha vakanorova vamwe vese saka ndimunyengerwa nemwana right pamwe pacho pakazobva style ndepekuti ndakaita sei paka receipt book rechikoro rakangosara ripasi ndobva ndarinoka ndobva ndatitanga kundira vanhu mari dzechikoro kunyorai vanhu vachinyorana mareceipt vachinda vachinopa vabereki vanhu vachinha mari chiuya ichiuya kusvika taina mapurisa akasvika karova vanhu munyengerwa nemwana no I still remember kwakamboita vanhu vechechi yeroma pamabasa vanhu veroma vatakwaita zvimatende handikuri weather inongoda imva yatangapfuura vanhu vobva vapinda mazvimatende zvavo saka isati namatende akaisiri kuniwa ndobva ndati kuvaroma vakuru ngatibatei zvinosima zvinomisa matende zvatiwise uchirowa pakafuta apa pandobva nemunhu saka vanhu vakawerwa namatende tichirowa musoro tichidini saka tichichavangwaira kuti haizi pfungwa dzechisoja haizi pfungwa dzechisoja ndobva totongonzi dhaiki chero bhora ndaikuti kakutamba bhora kwatingoita musindo zvikoro zvaitorwa ndaikona kumwisa bhora namaoko so remember ndaiva kipa saka isusu taifanira kudhrowa kuti tiende kugwero saka ndangoti tambe ndobva ndagowesewa bhora rakutonopera ndobva ndapuwa kona ndobva ndabva kugedhe kwangu ndobva ndaenda kugedhe reopposite ndobva kona yarohwa ndobva ndamwisa noroko saka refu rakafunga kuti kipi wekuko ndiakaida kubata bhora ndobva rikupira mugedhe ndobva yatonzi go bhora ndobva takarohwa zvakaipa but tikatoendirira mberi refu decision was final ndobva tongoti masco but takarohwa kusvika tichibvunza zvikoro tikanzi ndakamwisa noroko ndiri kipa kune rimwe side ndionomwisawo kune noroko ameno zvandaingoita ameno zvandaingoita ndaikona kuti tikangosvika ipapo rakatoona mulaibva kuti varumeka hatimurovei vanhu vese vaiteerera nevarume vakuru vamwe ndori nemisha vaiti kona nditeerera ndiri form 2 ngatirovei munhu kumbura mutu pese yatova nyaya yatoshata saka handimona kuti mweya wacho wanga usiri right plus wanga usiri right kumalawi munoziva kuti ndepapi here ende pano inzvimbo ipi ende ikoko vanhu vaikoko vanoshandisa senime kuti chii kumalawi kunonzi kulambi baba vangu sarova vainzi gataki ivachinzi kariati seneme yavo saka vainzi gataki kariati shiza kariati gataki rakati gataki kariati something like that ndinoziva kuti nzvimbo yacho inonzi lambi ndiri mhuri yekwakariati yes saka mukato pamwe mukazogoogla vamwe vatinoti panotoniwa vana mamwe arotoverenga nyezi kunonzi chiko studio 7 ari kustudio 7 anonzi kariati ndanatombomutsvaka kana arikusitsvakirawo zvimwe but handina mhosva naye handina problem naye masene maanogona kufanira kana nlove ana ncuve anani hazvina kuti but tinotoona kuti isu baba vedu vanonzi vanzi gataki gatali kariati vairidza gitari avo sikurongwa kunzi gatali nemhaka yekuridza gitari ndinoona kuti chimwana changu inini
mukatanga kunotenga keyboard uchaiti tikagadzika apo nabataenda kunhamo tikazoka tikaona akutoridza anoridza singaiti but kunaka wakanodzidza utaaaati butika pangwarire ipapo patiwane spirit inotevera patiwane spirit iri kukumhanyisa yapo hakusi kungoridza mukamupa chakati chiuridzwa anongoridza but ndokufarira kaupenyu kavo kokuti maprayer warriors they prayer warriors I'm protected ndinonzwa kuti kachini akataka kudete kuti izvo zvinonzwa kuti kuri kuti crossover isusu toti mangwana Sunday Monday toenda kugomo chipiri tiri kugomo no food no what because tinoziva kwanotodla rugare saka pastor muri kuti is it going to be possible kuti Robert auya kuchechi kwenyu manyatsona kuti demon ramanifest apa inimi simba hamuna pamati shamari uchibva panapa kana uchikwanisa enda kwaprofeti kuda kwashe Jose mukatotaura navanhu vari kwedu vanotokudza kuti ndikaita crusade ndokumisa apa kuti veduwe inda kutendeusa but nechitendero chaunonzwa uda kuinda kwachiri kana uda kuinda kuzayoja vandikupe not ndozayoja handisiri after vanhu ndiri after kuti vanhu vazive Jesu ini panapa ini am an evangelist and I believe kuti ndinoona mamiracles but mamiracles angu mukoma haasi kuti ndotorika munhu ngoko anoita ega munhu ari uko saka kana munhu asingakwanisi kukubatsirika neni I'll be a very bad doctor keeping someone muward ndikona kuminisa kwanofanira kunobatsirwa handimudi munhu yeye hazviri kuti ndikapinda kuda kwashe Jose kana da kudzoka unodzoka kana asingadi kudzoka hadzoki but awana upenyu chikuru chokutanga ndechekuti munhu anofanira kuwana deliverance ndizoka munhu odzukunurwa munhu awana salvation kana kuti mutombo salvation odzukunurwa saka hazvibatsiri zvatiri kuita mazano kune vanhu vakangochengetwa mumachechi namufundisi vasina chavanacho namufundisi vanenge vasina calling kune vanhu vasina calling kune vanhu vakainda nemhaka yekuti vakavashayiwa basa kune vanhu vakazvidana vakawanza kuti vakadamwa vakazvidavira kaplazi ini ndikadamwa panapa inini ndakashanda construction ndika ndiri carpenter hapana pandombozvinetsa nokuda kuplasta imba ndinomira kuti vanovaka vapedze ndorufa saka kune vanhu vanoda kushanda vari majack of all trades muchechi ndiye anoporesa ndiye mufundisi ndiye anodini uiziva kuti wakadanirwa papi chaipo tasvoona vanhu vazhinji vachizongoreva nhema vachireva nhema unokuti kuti ninganowina maelections handiti izvezvi tikamuda kuona kuti vanhu vanonyepa handiti tiri kuti this time tiri kuenda matumudzigwa achaikwa magore rino ukaenda kuchechi yakati ine zita rayo kuti igorere zvakati ndokundigwana president vanongotaura chinhu one chenyika yose gorere bindu razvino uchiwana pavo uchinzi igore rakati saka ivo mwari vachana vari kutaura zvakasiyana siyana vakapinda kuzioni vanotaura zvimwe vakaenda kujfm vanotaura zvimwe I don't believe mukataura ndafunga pastatus pangu ndakati ndokumbira kuti vanhu vamwari mumbotaura chinhu one tatambura nekutaura zvinhu 20 kana tizoziva vanhu havazozivi chokutaura hazisi kutaura kuti toda kunakirwa hatisi kuda kutomidza mazita emakore atinofungidzira izvo hatitaure izvi maringiro zvoda kutaurwa naMwari saka pane patiri kutaura zvatinofunga izvo kuti vanhu vatifarire inavati gore rebreakthrough but ndeye munoona kuti gore rebreakthrough racho madi kutaura drought yakapfuura kuti gore renhamo but vanotaura zvinoda kuti vanhu vafara ende dambudziko raita chechi nasinotaurwa zvinofadza izvi zvinofadza kuti ndazoona watenga mota ndazoona wadini taura inyaya dzakakosha chaidzo Joseph unoti achitorota wapechedza anotorota kuti kune makore 7 enzara but kune makore 7 okuguta vanhu vanomapiripaid church is failing to prepare vanhu nesituation iri kuuya munyika tongonowira naipasta saka vanhu vanoramba mabasa atinoita aya vanhu vanoramba nyaya dzatinoburitsa ivo havana nhamo here havana dzave upenyu hwavo no
makamboenda kuchipatara here? Ndakamboshanda kuchipatara. Vanhu vanorwara stereki ndo vanoramba mapirisi vanose pasi pepiro. Varwere vakuru chaivo chaivo ndivanoita zvekutomanikidzwa kuti imwa mapirisi vasingafambi vai mchizoti munhu ndiye anotoda mapirisi unotoona achizaka muchimada imwe. Saka type yevanhu ivavo vanoona chokwadi but wakavadana hana kuvatenda kuva kuti vagamuchire chokwadi. Havatendi kugamuchira chokwadi vanhu vanavo because kwavo vangonzi kana india muno criticize they are spiritual politicians. They have to criticize. Kucriticize chako chako kana vakasodaro ende kana muchida kuona kuti kana muchita chinhu chipakashekwa vanhu vaya hamusi kuita chinhu right memuroside kwavo. Saka they don't need to criticize you as long wangova against them vanofanira kucriticize. Ukaona vatosumuka ivavo ndokuti pano bhaibheri roti muna mapisarema 23 vari Jehovha vanogadzira tafura mberi kwevadzivisi vangu. Saka kana kusina vadzivisi mukoma hakuna kwatiri kuenda. Mukati vavona muti thank God mukaona vanhu yes munotovaudza kuti ndizvo. Ndakambosvika pamwe pakabuda madhimoni rimwe dhimoni raingoti mufundisi akasvika roti iwo wandidzingiwe une nyaya yakati yamufundisi imwe wandidzingiwe iwo wandidzingiwe ndobva ndadawo ndobva ndaenda zvikanzi aiwa wandidzingiwe ndobva ndamandakanya zvikanzi kana wakangotidzinga tokubheura nyaya ndinotandei kubheurwa kaini zvikandokubheura ndobva ndati hatimbaatiregei ndobva ndati haina ndimbokudzingi but handauya naye ndiye anokudzinga macho ainogona ndibheura koyo wandauya naye zvikanzi ndikati Jesu weNazareta aipenga munei enda nawe chizi noma anoshanda kwamutare izvezvo kutopenga zvokutobatwa zviya but now madhimoni anoziva zvekutaura baba izvozvi munogona kuvata makadokwira bp kuti munani kundicriticize sei. Aina chakura angu bp ndotoshamisika ndakambopinda kuti mumbondibatsira kunzwisisa pfungwa dzavo nekuti zvimwe zvezvimwe zvinatondinetsa. Handimana kuti munhu unoona unotenga data wogoona munhu achitaura ega sekutaura kwamuri kuita pasi mabva kushabhani mabva kuzvishavani mukati Robert uya tigare pasi ndikuudze nhoroondo yeupenyu hwangu anzwaka obva anyora kuti uku ndokunyepa manje. Saka right zvinofanira munhu waMwari. Saka ndida kudzana kuzopfungwa dzavo kuti saka iwewe makamboenda kunamo panamo pane pachitoona varoi no angasidzika zvakanaka panamo chaipo chaipo. Saka ipapaya vanhu vachitoripo vakatoshayika muchitoviga vachiona musoro tiri kuisa kupi tozodii. Saka now zviri kuita pavanhu ava vanenge vachitoriwo mugurupu kwete kuti vabatsirike asi kuti variputse. Saka pfungwa dzavo ndedzokuti wakavatuma une basa rakaisa mavari kana vakazoriita vasiri kushanda zvinoita kuti vamwe vacho vazondowana mari nokuti vane zvavaita havatoishawe mari yedhata yokukriticize havaendi pamudzi wenyaya vanongoita kuti vanhu vose vangotenda kuti hazvisi iyo yatiri kuita iyi muchaiona itoshai vanoikriticize but vakamuka vanoikriticize toredza kuti ndikwayo. Makamboonera vanhu vakamira pabhawa vachikriticize vanhu kuti muri mahuri kana kuti chii vanozva kuti ipati yavo. Saka vanhu ivo vaya vanokukriticize gani yakudzokorodze ivo vaya vanhu ma-anti-deliverance ma-anti-Christians ma-anti-salvation vari kutoshanda. Bhabheri rinoti munhu ngazive chokwadi chigomusunungura. Saka kana munhu achiramba chokwadi anodi kusunungurwa kune vanhu vati torambira ipapo they are okay vakadaro ndo vanhu vanofanira kunge variko tikafunga zvakafanana hatigoni kunamata. Regai vanyatsoshanda zvemene vari kushanda vose vari kukriticize ivo vaya pano vari kushandira vanotoita overtime vanhu vanogona kuona na 10 12 1 ari online mutare dzimwe zvinenge dzikanyorwa kuma 12 wanzi usiku kuti munhu ndezvakasunurira izvozvo. Saka vanhu vakadaro hatimbogoni kuvabvisa chero tikanamata sei pano panyika hatigoni kubvisa varoi hatigoni chero tikanamata sei hatigoni kubvisa varwere munyika. Saka ndo ipo paya vanenge vari bhisi vari kutorwa hondo. Saka isusu tikaiti toda kuenda kuhondo toda kunorwa kuda neMozambique takonana ndisenyika
tosvika toti hatidi kuona masoja ekumozambique Junior. hatisi kuda kuona masoja ekumozambique saka toenda kunorwana nani Hapana. saka vari kusaidi kwavo asi havakundi. So as we conclude, Pastor, Yes. tichitasa upenyu hwenyu mimi in nutshell mungati upenyu hwakaita sei kuti mami? Number one, upenyu husingachagoni kuraramika kunze kwaKristu. I have no any other relative yandinogona kuenda. Kana kumba kwedu nevana vangu kati akufunga zvemudzimu, ndini mudzimu. Hakusisina umwe unogona kuapuresheka. Saka ndinoda kuti vana vangu they are very fortunate because mudzimu wavo ndichiripo. Handidodi zvokuti vataura ngavave nezvitemo zvavo. Hakusina kunogoswa kuti hatina kana link except in the spirit. Saka upenyu hwangu zvandidoona zvokuti I'm starting a new generation. Okay. Yekudoti vana vangu vazukuru nanani vandofanira kutonzi daiki. Tinotanga a new generation. Uku hakusina. Hatiri kuti kuramba kuti tiri veko. Tiri kuramba kuti hatichagoni kulinka. Chero zoita sei hatichasangane futi. Hapana pachabatana chino ndasingasumbwa ndikaenda kuLambeth 56 years ndikasvika ngati ndinani hakuna anogona kunge achindiziva. Hakunazve. Iyo ndikasumbwa ndikaenda kuNational Railways ndikasvika ndikati kune nhumbi dzababa vangu dzanga dziri mumbomo vanogona kundudza ndopenga neme yangu akagumbuka mazuva ndobva vatoda kuti tondichinja nebhethi zvese kuti hakuna anogona kunditevera. Mati mukangotaura chero vava vakafara vakona kuti vata kuchema chemo dai vasina mwana. So upenyu hwangu baba munhu waMwari ndokuti nditotsvaka kuda kubatsira vanhu kuudza vanhu chokwadi kuti hakunazve munhu asina spirit iri kumutevera. Hakuna munhu asiri kuatakwa. Vanhu vari kutotambura nokunetsana vanhu vasati vapora ivo. Kune vanhu vari kufenta nokuziya nenzara vari kuda kugona kupa vamwe chikafu. Vanhu vari kutofenta pakunamata vari kutofenta kana vafunga kutevera chikare chavo ngavachitevere but terms and conditions apply. Saka nyaya yeagreement yakaitwa uko hapana anoiziva. Nyaya yeagreement yakaitwa kudhara hapana achiziva because you were not there and those things to the matter they are not written down. Hapana paunoti ndogona kuverenga. Saka unongoita mistake in the spirit and you are attacked in the spirit. So there is no need yokuda kurelaya nemunhu asingagoni kuchakuudza kuti zvakamira sei. It's very dangerous now. Nguva yatiri kurarama nguva yesocial media yekuti zvinhu zvinofamba very fast. Munazwa here baba kuti isu zvipanisa maKristu tichienda kuchechi ndoenda nedhola but munhu ari kumalawi achida kunoita sacrifice unoenda nemunhu nemombe. Ndechipi chinoridhima chimwe? Ungaenda nedhola ukanotora mombe but unogona kuuya nemombe ukatora dhola. Saka isusu kana iri nyaya yekusacrifice tiri kuvurawo nokuti vari kunyika they are sacrificing more than us. Vanhu vari kunyika vari paunited front yokuti vakabatana makabwana panopirwa here naye sekuru vangu vaipira baba vamai vangu musazoita pane pachingonza ngova achidai so maoko so vozongodai maoko vanasekuru vangu vanoera nyona wakunzi mavoko mavi. Saka zvataurwa hamuna kuzvinzwa baba kuri kunzi navana vaRobert vese vasambowanikwa vafi vari mumarombe imwe ndimopururudzira that covenant yaitwa but Bible rinoti hakuna covenant ine simba kana waitaura achiri mupenyu. Okay. Ndosaka Jesu akafa kuti covenant isimbe. Ndosaka ndiona Satani achihla kufa anozoti hamuki. Ndosaka ndiona Satani asingadi kuti chero kuroora akaziva kuti vana they weakness. Ndochinchoka chakahliwa naSatani mukadzi ana kumboroora chero mukadini munokuiti seupomwe but iye hana iye haiti atoziva madangers ezvino. That munhu atorwa nayo uyu varumika is very dangerous. Handitoda kusvara kumachechi kwatiri handisikuona kuti kwakaipa but Satani akatotanga kuva nezvinzvimbo muchechi akatogara zvinzvimbo muchechi
saka zvatoda kukomenta ndezvokuti chii baba, ndezvokuti kana tafunga kuna matanga tirevhesi, kana tafunga kuenda kuna Mwari ngatiende nemwoyo wedu wese. Ipapa ndakagara pano ndoda kutobatsirwa, pari kuna vanhu vatuya kwandiri vaida kubatsirwa. Ndakachaura nekuti ndirikona kuunganidzira vanhu kana 40 vekuti vana anongo ati ini baba zvanetsa ndambereko, ndoti ndanotenga kwamapambako sakumba usadzoka pana ndatova nemwana titotova nevazukuru vakawanda vakadaro, toshandisa ine stubborn faith. So hwangu upenyu baba hwangoda Jesu Kristu weNazareta, ndikangoita mistake kungobuda chete zvatorasika, zvadhakwa, zvakaonekwa nevana, zvatomwa doro. Nditomboiti that mistake yokuti izvo zvandinoona kuti ndidzokere ndinde kuti kuMpumalanga kunoda kuita retrace kuti sekuru vakazobvuka vakauya kuno vakazodei vakadi, kana vari baba vanhu vakatozongotorwawo vakuru vakuendwa navo hakuna chavanoziva. Munhu anotoziva ndisekuru kuti vakavigwa kupi kuMpumalanga itwa ndino tokuzva kuti vakafa. Munhu akaenda kumairo ndibaba vangu vakafa, saka it becomes a family secret futi. Vakatara saka baba vakavigwa ku baba vakavigwa kurutenga. Handiti ndoziva kuti patinobudisa muprograms vangangona vazongoti inini ndoda kumbotaurawo napastor, makasununguka here kuvapa namba dzenyu? Zvisingaiti. Handiti taurai namba dzenyu ipapa dzamunoda kuti vazoita se vazokufonerai isitozodzinyorawo zvakare. 071 804 3840. Dzokorerai futi. 071 804 3840. Handiti ko dzimwe dzacho dziri paapu idzi 0771 579 130 0771 579 130. Handiti tichipedza pastor mutivharira nemunamato. Regai tinamate kuna baba vapenyu, baba vanogara kunzvimbo yakakwirira, mambo wamadzimambo nashe wamadzishe, murisi weupenyu hwedu, makatida baba tichiri ropa asati takuzivai. Iyeme Mwari mune urongwa, mune nhoroondo yeupenyu hwedu tisati tahurarama, watinoshuva Mwari kuti manga matizivisa tifambe makwara enyu, tigone kuita kuronda baba vedu sezvamunoda kuti tifambe mazviri. Baba vedu mune simba zhinji kwazvo nokuti munonzi makati pazita pamusoro pamazita ose ramambo Jesu kuti muzita raJesu mabvu ose anofugama, ndimi dzose dzinopupura. Mweya yese ingadai ichinetsa vanhu baba wangu, mweya yese ingadai ichinetsa vanhu mambo Jesu, inofanira kugwadamira zita renyu nokuti mune zita rinoshamisa. Kuda kupai mbiri kunyangwe nebasa nomurandarume wenyu wandinaye panzvimbo ino. Baba zvakanaka zvingoitwi kuti tingokaruka tasangana, hakuna zvakadaro zvatinonyatsonzwisa mune chinangwa. Kuda kuropafadza basa irori ndichibva pano semunhu wenyu muranda nemuapostori wenyu panzvimbo ino, kuda kuropafadza basa riri maoko ake. Vanhu ngavazive chokwadi, chokwadi chigovasunungura. Kuda kunyengetera kunyangwe nemhuri yake Mwari ndoda kusasa ropa raJesu, nokuti vakadai ndo vanorwisa, ndo vanorwiswa newakaipa, ndo vanomutsa hasha dzaSatani. Ipo panapa ndotozva kuti mweya wetsvina wakagumbuka. Baba vangu toda kutondanamba tichiita kuti ugumbuke kusvika waputika, but munhu wenyu achichengetwa nezita raJesu. Ngazvidaro kubva zvino nokusingaperi. Amen. Amen. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tapfumani.